Ndambogara pasi here kubva kuchiti kubva richibuda muna mai varo ndandichingombeya. Ndafamba nhasi ini zvokwamba ndinyari ndaifamba 10 kilometers kuenda kuchikoro 10 kilometers kudzoka. Saka pandiri panonzi paLondon Bridge ya. Mukuna pane simbi dzeblue apo panotofamba mota ipapa panodarika mota dzichikrosa bwizi ugu. It's a bridge. So zvinoitika pabridge iri. Shipi ikauya. Bridge iri rinobva rapatsanurana so. Rinovhurika so. Kuitira kuti shipi idi ikwanise kupinda. Then kana shipi yapfuura yaenda, bridge rosara rodzokedzana mota dzopfuura. Chirungu kani ipapa pandidi zvangu ndandizvibvunza kuti bati ndikarega kudzokera kuAfrica. Chii choitika? Ndipo ndazvibvunza ndikabva wamhinduro ichiti hapana choitika. Saka handiuyiko kuAfrica, handisi kuzobuyako. Kana vanoda kutotiona motoita plani dzekuti mubuye kuno, chitotapa mariko chingwa mazuva ano. Korete, kofuel. Kuno zvakabhadhara. Kuno zvakadzora ndini uyo varungu vanodhwa kuti havazivi kuti ari pakati pavo ndiani. Ndo problem yavo. One thing yokuti vadaita mind your business. Havazivi ndiri chairman weSADC here.